Tete, ndinoreurura kuromba kuti ndiraramewo upenyu hwepamusoro, asi handina hangu kuromba naNatola Bechulude. Ana Small Boys and Girls vakabuda mufashion. Vakambonetsa kare, asi zvino zvekuromba naNatola Bechulude vashoma vachiri kuzviita nokuti zvine labor. Too high maintenance demands hope kuzoti high libido nekuzodhimanda kurara nemwana omukadzi wako chero murume ndo mahora manje iwawo. Ko kada kusangana nechine usimbe chinoda kuswera chakavata chichiona makatuni oro kuswera chiri painternet unoita anxiety nedepression. Ndakamboita chikwambo chine usimbe imiwe hamuna chamakaona. Chakasikadi kutsvaka mari, ndaizotsvakana neshamu kuita kunyambudzira chaiko, ndipo pachaizosumuka tonotsvakana nemari. Ndakaziva kuti achiri munhu chisati chava chikwambo paive nebasa chaipo, ndipo painzi simbe kumujuru. Ndakaona kuti hapana kwandaenda nechikwambo ichi, ndakanochidzosera kuna gogo vainge vandipo, asi gogo vainge vaita unhubi chokwadi kundipa chikwambo chiri useless choti kudya chikafu changu futi. Vasikana vebasa vangu vaishaya kuti sei chikafu chisingagari. Izvo paiva naTola Bechulude aiva akangwarira kuzadza dumbu chete. Gogo havana kuramba kuchitora, vakachigamuchira. Ndiro laki randakaita kuti ndakawana vari vapenyu. Vamwe vakazoenda gogo vafa, vana vavo vakazviramba vachiti vainge vasingazivi mhiko dzacho, nokudaro vamwe varombi vedu vari kutambura nazvo zvaNatola Bechulude. Saka ichi game ichi ndakagara ndachionera kuti chava kuda kuzodhakwa nekukasika. Ndakaona aimbova mazibhozowero achidonha kuti chii. Vaiva nemakombi nemabhazi vachinyura vatadza mhiko dzaNatola Bechulude. Plus ukaona chinhu chawandirwa chava kuitwa mass production garavasiya. Kuda hangu mari inouya zvakachipa sehonye, asi mufunge Tete, ini kuchikoro brain dzangu dzaitodhonza wena. Mutop 3 ndainge ndisingabudi, asi chete ikonomi yenyika ndiyo yainge yatigadzika mudhishi rine mvura inotonhora kusara tauna sehuku yanaiwa nechimvura mabwe. Saka ini zvema-small boys nema-small girls ndainge ndasiyana nazvo, ndikafunga zvangu kuromba nechibereko changu. Ko chine basa rei senge chinobikirwa sadza. Ndanga ndagara ndiri muchiraundi nemamwe marich aunties angu, saka nganga latest chatopota taidziziva kwete zvekutamba. Saka ndainge ndaita tsvakurudzo ndikanzwa kuti vanhu vainge voromba nemabody parts, zvingava zvigumwe, nzeve, ochibereko. Waingosarudze chainge chakakurerekura. Ndakaita tsvakurudzo dzangu ndikaona kuti kuromba nemabody parts kwaive nani nokuti terms and conditions acho aive asinganyanyorwadze chaizvo. Semunhu ainge akasasikwa kondaigotyei kununa kwacho. Takapinda mucruiser tikarova takananga kunotsvaka latest nganga iyi. Hadzisawira angu mafellow rombist taifamba tichidiscussa zvishanda zvedu nokuronga kuti after bira revarombi taizonotandarira kopi. Takasvika pamusha apa ndichavati sekuru B. Painge pane vanhu mavhu nemarara. Semasine ajaira zvemishonga taitoziva inotambika pamusha pevanopa pfuma. Saka takazonobhadhara mabhaunza kuti tijambiswe line, tiiswe mberi, tikurumidze tapedzura, tidzokere kumaraunda. Ko taiitawo tumabhizinesi tokurasisa vavengi, asi mari dzatainge tichiita dzainge dzisina zera nesu. Imi munofunga kuti munhu angava kamanshoni, kukwira ndege, kudhiraivha renji, achitengesa bubble bath, okuisa nzara? Regai ndinyarare, ndingazofumura masikireti evanhu. Hazviko hama dzangu. Anyway, regai ndikazouya nenyaya iyoyo mumwe musi. Segroup takaitwa maVIP pasekuru B apa. Paitovawo nevanhu vanobva kwakasiyana-siyana. Waitoona kuti aya malena nekuti side ravaiendeswa ndere ma-small boys nema-small girls ane labor. Mujana wangu wekuti ndipinde muna sekuru B wakasvika zvikanzi ndaidei. Vakanditi ndishare chandaida pakati pezigumwe zihombe rekumakomo, kapisi kenzeve kana chibereko. Ndakachoza chibereko, ko ndaizotii kana vanhu vozondiona ndisina chipenga chenzeve ozigumwe rangu. Ndakachoza hangu chibereko, chero hazvo ndaidzimbikana mukati memwoyo nokuti chainge tisina kumboshanda. Ndainge ndisina kusiya mbeu panyika, zvainge zvichirema, asi kunze uko ndaizikanwa sezihasla, ndine kashopu kangu kaingova nemafoni mashoma, asi lifestyle yangu yaisaenderana nezvaiva mushopu. Nokudaro ndakasacrifice hangu chibereko changu. Ende sekuru B vanenge vainge vakatoseta tsoro dzavo, vaiziva kuti ndicharamba nechigumwe kana nzeve, so nyaya yainge yasara chibereko changu. Asi hana yangu yairova kuti saka vachazochibisa sei chibereko chacho. Handiti chero kuchipatara vanotanga vakuisa chiveve votombovatiswa kuti chibise. So sekuru B vaizoita matactic api uye sei. Vakanditi ndisatye surgery iyi vaiita kuvanhu vakawanda. Vakatora musanganiso yemakwati aivava kupfuura rumanyama. Vakanditi ndimwe mvura yaive mukomichi kusvika yapera. Ndakamwa mvura ndikanzwa kumonywa mudumbu. Vakanditi ndigare pabhaketi. Ndakagara pabhaketi ndikanzwa kuda kugomera ndinzwe pu mubhaketi. Sekuru vakatora chibereko changu
vakachikanda mugati, ndipo mavaiisa zvimwe zvibereko zvevanhu. Vakanditi zvimwe zvaizopedziswa naasistant wavo. Vakanditi semaendero andaita kumaperiods every month, kana nguva iyoyo yakwana ndinenge ndisingachagezi zvandinoona panyama, asi mari ndichaiwana zvakanyanya. Uyezve madzai angu aizoshanda kuti ndiite mbinga, asi handizofi ndakabata mwana mukati meupenyu hwangu. Tichidzoka kutrip ndakaita mari zvechokwadi, kutenga dzimba, kuenda kumatrips, mota ndaichinja singe machinjiro andinoita mabhurugu. Vanhu vakada kumbotaura asi vaitadza kuita link kuti ndakaromba kupi uye nani, sezvo vaive nevana vavo vakakwana ende neni handina hama kana imwe yainge yakafa. Plus ndaive nemabhizinesi angu, saka ndaive neperfect cover for kuromba kwangu. Vehama zvese ndava nazvo asi handina pesi. Ndikaona vane zvivana kana vacheche, mwoyo wangu unoenda kure. Ndine void isina anokwanisa kuvhara. Manje upfumi hwacho uchadyiwa nani ini ndisina kushandisa njere kunyatsofunga zvese here. Bhete dai ndakashandisa chipenga chenzeve ndaizopfekawo wig ndichienda ndiine mudyi wepfuma. Dai chiri chigumo ndaizopfekawo matenesi upenyu hwese. Ndakaitei hama dzangu, hazvichanakidzi. Utorane naNatola Bechulude vanopedza mhuri. Ushandise nhengo yemuviri wako unenge uine emptiness isingatsananguriki. Musanditukewo chakaona hama hachisekwi. Good morning. Iri sei Sunday yenyu yedu. Ndio nyaya yatawana muzuva ranhasi, inyaya inosiririsa. Hanzi economy yedu ndio iri kuti tuma. Ndakaona imwe comment zvakare vachiti we can relate kutambura kuri kuita vanhu muZimbabwe kunenge kwakatume. Economy yakaoma, wedu unenge uchiri neka PhD kako, asi mabasa asiri kuwanikwa. Handisi kudispute, handisi kurambana nazvo. I can relate. I know I'm also Zimbabwean handiti. Asi ndingoona ungeti we become so much desperate. Zvikati anotengesa mabody parts. But now unenge wane void. Munhu wese, vana baba nanamai tinoshuvira kuti tinge tine vana. Upenyu hwakaoma muZimbabwe. Handisi kuramba. And ndinotoziva kuti unenge usina option, because vanozi kuti for you to be successful unofanira kuva uchiziva munhu anoziva umwe achikupinzawo madhiri. Papacho unenge uchitoona kuti hapana ari kundipinzawo madhiri. Toitwa sei? Kuita zvemaCOS kuti tiende kuUK nekutsvaka kuti tiende kune dzimwe nyikawo dzakabudirira pane kuti titengese mabody parts edu. Handizivi hangu. Pamwe anotouya kuinbox, munoziva here kuti vanhu vanotouya kuinbox, ina handichatopinduri. Munhu anotouya kuinbox ototi inini handiri pamwe handipiwo namba dzasekuru ndinoromba. Ina handirombesi vanhu ende ina handitombokurudziri kuti vanhu varombe. Saka ngatizvibate izvozvo. Uyezve ngatidzidze. Handimona kuti munhu anokudza kuti ini ndakaromba asi zvino handisina happiness. Hapana happiness. Kana usina vana unenge feel void. Vamwe havanawo happiness. Pane musikana kuSantino ari kumonegwa nenyoka each and every day. Kapiwa imba nemunhu asingatozivi, munhu yakumutsvaka achamuwana, atova nemba, atova nemota dzose, mapikicha acho atoripo, asi hana happiness. Pai munhu angada kuvata achimonegwa nenyoka. Zvakaoma. Saka we just need to make decisions. Hanzi emotions are not intelligent. Kana watsvaka basa watambura payo uchiona ka 250 kakori ka temporary teacher, woti ndatambura life handidi, uchinoromba. Ngatityei Mwari. Edu weka ndokuchenda nekuti maona video iyi. Nyaya yedu yeChristmas yatiri kuti toda kuita zvakanaka paChristmas. Tine vana vatakawana, vana vai2 vane materm 6 vasiri kubhadhara school fees. Saka kumbiro changu ndechekuti munhu wese achaona video ino tongokumbira kuti I think pa next video ndichauya nemadetails, but create a group. I think ndo story is create a group pa WhatsApp. Munojoina group toitawo $10 because ndakacalculate mari yacho nayo yose vana vari ku about 700 and something. I'm not sure of the digits. Asi mangwana Monday mama wanga vati vachatinotora statement kuchikoro, then toona kuti mari iri kushota imari. But I think tikakwanisa kuita $10 pamunhu contribution tinokwanisa kuraisa mari iyi. Ndinotenda nekuona video yamaita. Kana muchidawo kubatsira tokumbira kuti mujoine group. Pane vari kujoina group obuda, ndisizoziva kuti mune muchinyaso tsvake. Kana uchiziva kuti hausina kubatsira, please don't join the group. We need serious people vanoda kubatsira. Tatenda. Muve nezuva rakanaka.